guys, munofara here people? Ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere guys, da kutanga nekutenda vese vakasubscribe pachannel inoyi. Tichiti thank you ne support yamuri kupa pa this channel. Uye zvemusingakanganwi zvekuudza vasati vasubscribe nichiti musati makanganwa bayai subscribe guys. Musadarikirwa nenyaya dzinotevera. Nenyaya dzinenge dzichiuya. Nyaya ndauya nayo ya guys yakamira yakadaiwo. Inyaya ya sisi vedawa, sisi njuzwa. Vakambotenderera, vakambosekulata mazuva apera. Nemanudu videos awo akalika. Chazoitika pavari manje varikunzi vava nepamuviri. Vava nepamuviri pani? Paiyo komanda anova iyechi. Mukomana wavo. Vazviita vaiyo komanda. Saka vamwe vari kuti manje chazvinakidzawo kukomeko macomment section. Vamwe vari kutanga pamuvira pa ndepani. Ndepaiyo komanda here kana kuti ndepebhoto. Hazva tisi kudzidzisa kuti pamuviri pani. Imimba yani yebhotoro here kana kuti yeo komanda zveshuwa. Vanhu varingodi varingowanzwa kucomment section. Picture yacho ndiyo yamuri kuona hi guys. Yatonyorwa nzichi. Njozu havani pamuviri pani pa yeo komanda. Then nyaya yacho nada kuti muzviverengere mega muzvinzwire mega pashi panyaya yacho. Yani yansisi njozu. Ndiyo iyo yamuri kuona panyatsa yekuverenga muchidi. Nyatso kuzvionera guys kutomboita pause video. Then modi moverenga muzvinzwire. Kuti sisi njozu vavani pamuviri. Pamukoma heu komanda. Ndo nyaenda nguya nayo guys. Tichiti thank you. Kunele sasata subscriber. Subscribe by. Musadarikirwa nezvima latest videos. Anouya nazvo panapa. Thank you guys. Like a hell cut.